Zvakaoma. Mujaya wachimukaka. Zvino amai vakazviziva kuti kunhanga kuno kune chijaya chiriko. Handione pachikuda chakanaka. Chisinei. Madzima haatirasi. Paunomwa mushonga ushu ndinovenga kuti anonoka. Beongo wachimungu wakasijarele. Wanditaururu kwabva kana chamwana. Zvinene atakanzwa iya mama. Neukukutu namamba. Vakazviziva kuti pane varipo pano. Makakai. Zvino ukarega kumuka uyu. Musha wedu wabva waparara. Dzinza rose rinobva raparadzwa namama. Ndichaedza nepandinogona kuti mujaya uyu amuke. Rungwana-ngwana umuka achienda kwaakafa. Tashiyarumizana zvino ndingadiko. Wose mazana ndakaudzwa naamai wokurapa. Ndikandimbomusiyawo zuro. Pano mukandinomupa zvokudya. Zvimwe ungawana simba. Pamwe ungawana kukwanisa kufamba. Achidzokera kwaakabva. Ndise chirungu. Chato. Let's Marigata. Yate ungo turikana usavi. Ungo. Yafuka kutaona usavi. David Giro, niwa nerudoni. Nerudoni. Ungo. Ana nerudoni. Kanzi siri. Bachina. Sanoita. Kana wapeza usawa wako. Uchora huu. Woju. Kasi sanoita. Nasarochi. Kuchikudibira. Kuchikudubura naye. Zirimunze. Sakanaka. Aitata. Woja. Nacho paswa chine. Vachingai. Ubwana ndishuwa. Mwana wovandivigira huku. Mutumbi wese undivigira nzondora. Vachingai. Ukwanzidzuki. Vachingai. Ukwanzidzuki.
munhanga mangu kuti ndigobuda ndizoita ramakandirairariya. Ndoda kutora mbeu yangu munhanga mako. Kuna yamai. Asa munozvinzwa kuti mambokadzi vakadaidza madzimai ose edunhu rito kuti vauye kuMuzinda. Naiwe. Ndoda kutanga ndafushira makomba angu andasiya ndachira kuMhiru. Amai. Ini ndinofunga kuti munoda dai matanga maenda munoona mambokadzi muzodzoka. Naiwe. Nendaka. Amai. Iwe ndio ungandodzira zvokutanga ndaenda kwamambokadzi ndozodzoka ndofushira makomba angu. Mune chii munhanga mako? Amuna chirimo amai. Hai bvapo nditore mbeu yangu. Yes. Amai. Wait. Chitaurirai pasi amai. Madziro ane nzira. Ndiri kuzivirei zvakaitika. Chikomana ichi akachimhanga musango. Pakati pesango pana kanotsvaga mupaya. Uchita sokunga wakafa. Asi ndakazoona kuti aiwa, uyu munhu uri kufema. Saka ndakati regei ndimubatsire. Ndiuye naye pamusha uno. Nendaka mwanangu. Amai. Unganonga munhu musango umu kuye nemunhanga umu akatofa zvake uyu. Kwete amai, kufa haana. Nendaka. Amai. Changamira anoti chii nazvo? Asi kana naye amai, nzeve yenyu neyangu ndodzekadzanzwa nezvemukomana uyu. Nokuziva kuti mune zijaya riri munhanga mangu. Hakuna umwe angazosvitsa kuna Changamira. Chirega ndokutsvagira mushonga pazasi. Ewe amai. Wakakwana. Amai ndionerewo zviri kuita dzidzi. Inga hapana zvaari kuita. Oh, muchazvionera zvenyu mega. Uyu haumuzivi here uyu dzidzi. Muchazvionera zvaari kuita. Mukamusekerera dzidzi kauti achakurovera umwe wavaranda panapa. Amai, mwanangu. Ndingabvunzewo. Bvunzako mwanangu ndakatetekera. Amai, mwanangu. Chenge zvaauya. Mucharamba muchindida here semadira amai ndiita Chenge ari kwambuya. Mwanangu, amai. Hapana kana wandinosarudza pakati penyu muri vaviri kudai. Ndinokudai mese zvakafanira. Ndinovimba amai mukaita sokudaro. Ndinotenda mwanangu. Amai, mwanangu. Ndine nyaya yangu. Taura hako mwanangu ndakatetekera. Ndanga ndichida kuti munditaurirewo nababa. Kwambuya uko. Ndaitenderera kwese kwandinoda, ndichifamba kwese kwandinoda, ndiri ndoga. Zvino kuno kuti ndiende kuchimbuzi, vanenge vachingonditevera varatu. Kuti ndiende kumatamba iwaya chaiko, vanenge vachingonditevera. Ndinenge ndichida kusununguka wamai. Zvemwanangu asikana. Mwanangu, sezvaunoziva kuti uri mwana weumambo, unofamba wakachengetedzeka mukati medunhu rino iri. Nekuti hatizivi anotida neasingadi. Kune vashori mwanangu. Asa amai, munoreva here kuti kwambuya ukoko hakuna vashori kwandaitenderera ndiri ndoga? Aiva mwanangu, sezvandataura zvezvo kuti hatizivi anotida neasingatida. Asa amai, kuno kwacho chero ndikatenderera ndinenge ndichionekwa kwese kune maziso uko. Vanenge vachindiona, kana izvo zvikomana zvinondionawo sei ndichingogara muno mumuzinda. Zvemwanangu asikana, zvandichaita ndichataura nababa vako.
Sindibati. Konda parizvi. Chiwai. Ini ndinoitwa ndakaitei. Usandibata. Kwa iwe Zijaya unoitwani? Iwe. Unondinzwa here zvandareva? Ndati iwe unoitwani? Iwe. Ndisikupi kwenini? Unoreva kuti haucharangarira kuti ukasvika sei mudunhu rino? Dunhu rino unonzi dunhu ramambo Guruswa. Ko iwe unoitwani uye unobva kudunhu rekwani? Unoreva haucharangarira? Kubva chidzikamisa hana yako ndikuzere. Ndakakuwana pakati pesango ndichitsvaga huni. Wakarara sokunge munhu wakafa. Asi handina kuziva chakanga chakuwana. Ndakakutora ndakakuunza muno mudumba ramai vangu. Kusatya hako maronda ese aya. Amai vangu vakamarapa. Heya. Hongu. Fatotenda. Inga ukaita zvako chisikana. Nongotendi. Asi kachinditaurira kuti iwe zita rako unoitwa uye wabva kudunhu rekwani. Zvimwe tingabatsirika. Pakuringarira nini? Handina chandinorangarira. Asi Kai Kadura Kadura handichaiwo upenyu. nekuti ndiri kuona kuti hauna chaunorangarira. Asi kutanga zuva ranhasi tochikudeedza neirori rawarangarira Kadura. Kadura tokudeedza nairoro. Zvimwe kuda inzira yatapiwa navadzimu kuti kuziva kwawakabva kana kuti ugorangarira kuti wakabva kupi. Totenda. Usatende apa. Iwewe chirara apa. Ndinokutsvagira zvokudya nokunoudza amai. Zviri munzira. Vanasikana vangu. Baba. Nemivaranda. Changamire. Nechindi. Changamire. Naurwa. Ndakushedzera mauno ano. Ndakukuzirai.
ndekuti handichada kana umwe wenyu achabuda muno mumuzinda. Munonzwa? Munzeve baba. Pane hondo yanetsa mudunhu rachivi yematsviti. Mukabuda muno mumuzinda muchasangana nevasori vari vatiza ikoko vachipinda muno mumuzinda vakuita kanyama kanyama. Munonzwa? Zviri munzeve baba. Vasikana vangu Baba. hai ine zviri musoro. Ine nyi munorara nasikana wangu. Tozvidura. Mukunda wamama. Vanokutisa. Vakoma mazviona akazvandaireva zvino. Unoda kuzama kureva kuti kudini maichenge. Tabvumirwa zvekubuda mumuzinda nababa kuti timbotenderera. Ipapo unoreva idi chenge. Ini ndakagara nababa naamai kwemakore. Handaimbofungidzira kuti baba vachatibvumidza kubuda kunzoma. Nekuti tinenge tichida kuonawo kazvimajaya zvedu mumasango. Inga munozviziva vakoma. Ini ndiri rugotwe rwavo. Chese chandataura vanonditeerera. Aiwa chenge. Ndazviona kuti wakangwarira. Ndafara chenge. Nekuti chakubudawo mumuzinda tichida kunoona tukomana twedu mumasango. Hamurevi nhema vakoma. Ipapo ndinobvumirana nemi vakunda. Nekuti iyesu tanga tava nemwaka mizhinji kwazvo tisingabude muno mumuzinda. Asi ndinoda kutenda changamire watitendera kuti tibude muno mumuzinda timbofurwa nemhepo.